Ini ndauyawo nedambudziko rangu guru rinondishungurudza kwazvo. Ndiri muno muJoni nemhuri yangu, asi madzikoma, vanin'ina nevabereki vakapera vese kushandiswa nekuurawa natete hanzvadzi yababa. Kuromba kwavo havatovanziba. Ukatoshaisha vanotokuudza kuti wakuda kufa iwe. Izvezvi zvose zvababa vakatora kusanganisira neimba iri muzita rangu. Zvino ndakamboenda nabamunini brother yababa kunovati vandipe hangu zvangu zviro ndiende mberi neupenyu. Vakatoudza bamunini kuti ibva pano wakuda kufa manje. Tichibva ipapo havana kuita wiki vanga vashaika. Kwanguwo mwana akarwara, tikaenda kwamadzibaba vakati ari kuda kutoitwa chikafu chezvikwambo, asi vekwake vari kuramba. Zvisinei handei kwatete kunovati varege mwana. Takaenda namadzibaba tisati tatosvika pagedhi. Vaitodedzera tete kuti mukandiedza muchafa mose. Madzibaba vakabva vati usatya hendei. Madzibaba akaedza shuwa, mwana akapengenuka. Ivo vakazongodonha zvemunhu ane pfari zviya. Ndikadana rubatsiro kuvanhu, tikavatakura tikavaendesa kuchipatara. Pandakaenda kunovaona zvekare vakati ayewa, tsvaka vamwe vemweya. Mweya uri mumusha menyu wakatooma, unotoda zvekuuraya. Ndakabva ndaenda kune vamwe. Ivavo vakakuvara zvisingatoiti nekuti vaive vekungoda mari. Vamwe vakati havazvigone. Ndakabva ndaona vamwe godobori vandakawana, ndizvo same. Takapabva tichimhanya. Profeti Magaya vakaramba kundiona. Zvino pano ndauyawo kuzotsvaga kundiso. Kana paine vanokwanisawo kurwisa tete vangu ava nezvikwambo zvavo, ndivatore nyangwe kupi zvako tiende kumusha kunorwisawo hondo isati yawirawo mhuri yangu. Ndatenda, zvimwe ndasiya kutya kuzorebesa hangu hama dzangu, asi kuti zvakatooma hama dzangu. Saka kune vese vangakwanisawo kundibatsira panyaya iyi, ndinokumbirawo kuti muise manhamba dzenyu kana macontact details nemaadvice wamungandipa mucomment section. Thanks kune vachabatsira.